vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 40 ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno muZimbabwe. Ndinewo confession yangu yandiri kudawo kukuudzai. Please musazopostawo voice note rangu. So mukomanashi, inini ndine munin'ina wangu uyo ari kurarama ariko kuSouth Africa ikoko, but munin'ina wangu uyu mwana wekwa Banguru. Munin'ina wangu uyu iye ane vana vake vatatu. Mind you, ndangochinjawo pavana apo kuitira kuti ndisazozivikanwa kana kuti iye kana akazoteererawo confession yangu asazoziva kuti ndiani ari kutaurwa. Saka vana vake ava vatatu ndinogara navo. Zvino mukoma, zvandinowanzokuita ndezvekuti handitonzwisisewo kuti mweya wakaita sei unozongondibata, because ndinozongoti kana iye akatumidzira zvaanenge anditumidzira, ndinobva ndazotanga ndameka sure kuti vangu vana ndo vandinotanga ndapa, chingava chiri chikafu kana kuti ingava iri mari dzaanonditumidzira, mari dzemapocket money, ndinotanga ndagovanisa mari dziya kuvana vangu, zvekuti dzimwe nguva vana vemunin'ina wangu uyu vanogara vachienda kuchikoro vasina kana pocket money. Ende ndakavaudza kuti kana mukangogara mati bufu kutaura muchiudza amai venyu kuti munoenda kuchikoro dzimwe nguva musina mbuva, muchandiona, handiti inini ndinogara nemi. Ende uyu munin'ina wangu uyu hakuna kumwe kwekuti anokwanisa kuti ange achienda kunochengetesa vana vake ivavo, nekuti wakewo murume iye atoriwo nedzakewo. Saka iye munin'ina akabva angondikumbira akabva ati, sisi ndiri very desperate, handinawo umwe munhu wekuti anokwanisa kundichengetera vana vangu. Saka inini ndinochengeta vana vake ivavo. Kana dziri nhau dzechikafu, hongu kutumira anotumidzira. Ende ndakazotogomisidzira ndamuudza kuti instead yekuti iwewe unge uchiita zvekutumidzira chikafu iye in there, wadi wangoita budget yekuti pamwedzi woga woga ndinoziva kuti kwauri kunobva mari yakati, neniwo ndikwanise kuita budget yakanaka. Saka mwedzi woga woga iye anongoti achingowana mari yake anobva abatanidza mari yake neimwe yaanopiwa nemurume wake, then wobva vazotumidzira mari iya yekuti ndinge ndichikwanisa kuzotengera vana hembe, zvekare kuvapawo mari yemapocket money nekuzongoitawo ma1-2. Mari iya mukoma, ndinoti kana ndaitora ndinobva ndatanga ndatomboita zvanguwo zvandinenge ndichida kuita. Izvezvi nditoriwo nezvipfuwo zvangu zvandakatotenga ndichitoshandisa mari iyo inobva kuJoni yandinotumidzirwa nemunin'ina wangu. Iye munin'ina wangu uyu kana kuvaka haasati avaka. Zvinhu zvekuti kana neni mupfungwa mukoma ndiri kuona kuti zvinhu izvi zvandiri kuita zvinhu zvisiri right, but handichazivi kuti ndogumira papi, because now ndava kungozviudza kuti zvakafanana. Vana ava kana vazokura vachazongotaura kuti patainge tichigara naamai guru vainge vachitichengeta amai guru vainge vachitibata rafu. Saka ndakangozviudza kuti zvakafanana, tichazongoona nawo ipapo. Iye munin'ina wangu haana kana suspect yaanosuspekta. Iye anotozviudza kuti sisi ndiye munhu anonyatsokugona kuchengeta vana vangu, but chaasingazivi ndechekuti inini vana ava handina kana basa navo. Dai yanga iri nhau yekuti handitumidziri mari, vana ava ndingadai ndakavadzinga pamba pangu. Zvakangoma zvovedu vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi naamai guru, vana ava dai kwanga kuri kunzi handina mari yandinotumidzirwa naamai vavo, ndingadai ndisingambovachengeti. Kana uri kuraramawo urimo musituation yakaita seiyi, kana kuti kana wakambotumidzirawo mari kuhama dzako kumushando kubva wazodyirwa mari dziya, please uyewo kuinbox kwangu, zvinokwanisa kuzototibatsirawo mune ramangwana. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Nyenene mukoma, ndikuda kureurura kuti ndakadzingisa murume wangu basa, ende kubva zvandakamudzingisa basa pakambani iyoyo yacho yaainge achishandira, zvinhu zvake hazvina kuzombogara zvamumirira zvakanaka. Iye murume wangu ainge achishandawo neumwe murungu, vainge vachiita zvema-installation, vaita zvema-DSTV installation nezvimwewo zvakangosiyana siyana. So murume wangu iye aipota achiita madhiri, aipota achibira murungu wake matools, zvekare vaipota vachitoba madhekodha ayaya nemasatellite dish vobva vamatengesa, nedzimwe tambo dzimwe dzavainge vachishandisa pama-installation. Vaiti kana vaba tambo dziya it's either vaingodzitengesa dzakadaro kana kuti vaitengesera varume vaya vanoita zvekunotengesa simbi kuma-scrap metals ikoko. Zvino murume wangu akazoti aita girlfriend yake, zvinhu zvekuti zvakabva zvazondirwadza, ende nekudawo kweshungu mukoma, ndakabva ndazoba nhamba dzemurungu wake mufoni make. Ndakati ndaba nhamba dziya ndikabva ndati it is fine, ndichakugadzirisa zvangu. Ndakabva ndazongomuudza kuti ndainge ndamuregerera. Mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndamuregerera, ndakabva ndaona kuti iye ainge achingoenderera mberi nekungodanana negirlfriend yake iya, but now vainge vava kuita zvinhu zvavo vakangwarira, vainge vava kusaita reckless wavainge vakamboita ipapo pandainge ndakavabatikidza. So murume wangu aiwanzo kuti paya paanenge akarara aibva azotanga kurotomuka achitaura, ende matauriro acho aainge achiita zvaitorakidza kuti zvose zvaanenge achirotomuka achitaura zvinhu zvekuti it's either vanenge vabva mukuzviita iye negirlfriend yake, kana kuti zvinhu zvekuti vanenge vataura kuti vari kufanira kuti vange vachizozviita. Zvino mukoma, zvandakazoita ndatora namba dziya ndakabva ndazongotumidzira murungu wemurume wangu SMS, but ndakatongoita zvokungonotorawo sim card, masim card aya anongopiwa vanhu kuno kuSouth Africa. Ndikabva ndazoisa sim card real yamufoni ndokubva ndainstalla imwe WhatsApp ndini uyo, ndikabva ndazodownloada picture remurungu, ndikabva ndangozviisa paprofile picture ndichiita sekunge ndiri umwe murungu. Ndakabva ndazotanga kuudza murungu wemurume wangu information yose kuti iye murume wangu ainge akazama kutengesera inini dzimwe tambo zvekare nemamwe madecoders. Ndokubva ndatanga kutaura mabiro acho ose awo avanoita kubva kutambo kumadecoder nezvimwewo zvavanoshandisa pama-installation kana vachiinstalla, angava ari makamera kana kuti ma-DSTV nezvimwe zvakangosiyana siyana. Then murungu wemurume wangu ndakabva ndamuudza kuti mushandi wako uyu kana uchida kumubata, already ndainge ndichitoziva kutoti iye murume wangu ainge atori neimwe client yake, saka aifanira kuti ange achienda kunoinstalla alarm ikoko, ende aifanira kuti ange achinoinstalla alarm the whole house. Ndakabva ndatomuudza kuti kwakati nekwakati kana ukazotaimira nzvimbo idzodzo unokwanisa kuzomuona mushandi wako achitoita basa, but anenge achishandisa matools ako neequipment yako. Mukoma, murume wangu iye ainge asina kana chaainge achimboziva, airamba zvake achingoenderera mberi achingoita madhiri. Zvese izvi iye ainge achingotirekwa nemurungu wake. So mukoma akabva azobatwa red handed achitoinstalla pamba paya ndokubva azotorerwa mishini yose yaya yavanoshandisa. Saka iye akabva azobvunzwa kuti ndodii, ndokusungisa here kana kuti ndongokudzinga basa, asi kana ndichikudzinga basa hauna mabenefits auchazowana, because murume wangu iye munhu wekuti ari registered, iye murume wangu munhu wekuti ari registered neDepartment of Labour, saka kunodzingwa kwake basa aifanira kuti ange achizowana mabenefits ake. Murume akabva atya kusungwa ndokubva aona kuti zvainge zviri nani kuti ange achingodzingwa basa zvekare nekuluza mabenefits, asi akazoti adzingwa basa mukoma, ndakabva ndazotanga kuregreta kuti saka apa tainge tatoluza mabenefits apa murume ainge adzingwa basa. Iyewo murume
murume on his side akabva azotanga kufungidzira kuti girlfriend yake ndo yainge yamutengesa, because it seems as if girlfriend yacho munhu wekuti aigara achingoraramisa murume wangu mumathreats. Saka murume akabva azongofungidzira kuti vamugirlfriend ndo vakabva vazofonera murungu, vakabva vazotaura nemurungu. Nanhasi uno murume wangu haatombozvizivi. Right now upenyu hwatiri kurarama upenyu hwakatosiyana neupenyu uyo hwatainge tichimborarama murume wangu paainge achishandira murungu iyeye, nekuda kwekuti murume wangu akazoti adzingwa basa ndokubva azotanga kuzviitira kaself business kake, but zvino hazvina kuzombogara zvafanana like the way they were at that time murume wangu paainge achiri kushandira murungu uya, because pakambani ipapo painge paine mabenefits akawandisisa. I do regret mukoma nezvose izvo zvandakaita, but zvinhu zvinongorwadza so kuti murume wako obva akuitira girlfriend, yet kumashure uko munenge makabva muri mose muchikurudzirana muchisimbisana, but varume pavanozoita mari ameno zvavanozongoita, so vanobva vazongosarudza kuti vange vachizokanganwa mhuri dzavo. Hei vidare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakadzingisa murume wangu basa. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Kana mava kupostawo nyaya yangu, please hide my identity. Inini ndiri mukadzi akaroorwa zvangu, ndakatokwanisawo kutoita vana vangu vatatu. Mwana wangu wekutanga iyewo akatoroorwa, nditori nevazukuru, asi ndine nyaya inondirwadza, nyaya yakaitika pandainge ndichiri musikana wechidiki. Inini mukoma ndakabatwawo chibharo nababa vangu, asi kuzobatwa chibharo uko kwandakaitwa nababa vangu zvainge zvitori zvinhu zvekuti baba vaiva vari munhu ainge akaromba, because ndaiti kana ndabva mukubatwa chibharo kudaro, amai vaibva vazouya vobva vazorara neni usiku hwose, vaitorara vachitondinyaradza, because ndaiti kana ndabva mukubatwa chibharo nababa kudaro, ivo baba semunhu ainge aine sikarudzi yainge yakakurisa, zviya zvekutokurisa zvekutoti waitoona kuti izvi ndezvemishonga, ndaizosara ndichirwadziwa pain yacho mukoma. Nanhasi uno kuti ndinge ndichifarawo pabonde zvinotondiremera nekuda kwekuti I still feel that pain. Paya pandinenge ndakarara nemurume wangu ndinoita sekunge pain iyaiya inenge yava kudzoka kwandiri. Zvino ndaizoti kana ndabatwa chibharo kudaro nababa vangu, ivo amai vaibva vauya kwandiri vobva vazotanga kundinyaradza vachiita sekunge zvinhu zvose izvo zvainge zvaitwa nababa vangu zvinhu zvekuti zvainge zviri normal. Ndakabatwa chibharo nababa kubva ndichiri mudiki, kudzamara ndazoroorwa. Baba ndo pavakazondiregedza. Saka ivo baba vaiti kana vava kuda kuita bonde neni kudaro, vaitora umwe muti wandisingazivi kuti muti wainge wakaita sei, vaitora mashizha acho so vobva vazotswanya mashizha aya, then vaibva vazonyika sikarudzi yavo ingava iri ndiro yavanenge vashandisa kana kuti kapu dziya dzesimbi, ndo mavaiwanzo kutswanyira mashizha iwavo kusvika aita supu so, then vobva vazonyika sikarudzi yavo. Mushure mekunge vanyika sikarudzi yavo, then ndo pavaibva vazotanga kurara neni. Zvainge zvichirwadza mukoma. Vaiti kana vapedza kurara neni vaisarasira mbeu yavo mukati mangu, vaibva vazoburitsa nguva iyaya yekuti vanenge vava kunzwa kuti vava kuda kurasa mbeu yavo, vobva vazorasira mbeu pasikarudzi yangu, kana kuti vairasira mbeu yavo kazhinji padumbu rangu, vobva vati pukuta. Ivo vaisapukuta, vobva vazongosimuka, vobva vatubuda, vobva vaenda. Amaiwo navo vaitoita sekunge
kunge vanenge vakatomira pamukova, because ivo baba vaingoti vachingobuda amai vaibva vatopindawo mumba vobva vazotanga kundinyaradza. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika kwemakore nemakore akawandisisa, zvekuti ndakangokura ndichingofungidza kuti zvainge zviri normal, because amai vangu vainge vachitondiudza vachitoti ndo zvainge zvichitoitikawo kushamwari dzangu, hanzi shamwari dzanguwo dzichitorarwawo nemadzibaba adzo, but vainge vakanditi haufaniri kuti unge uchizobvunza munhu, nekuti kana ukabvunza munhu unofa. Ininiwo ndainge ndichingotyawo kufa, saka ndakangokura ndiri munhu wekuti ndainge ndiri very quiet. Nanhasi uno mukoma ndinotostrugula kuti ndinge ndichizviexpressa kana ndiri panzvimbo yekuti panenge pakawanda vanhu. Ndingori nethat fear yokuti handitokwanisi kusocializa nevanhu, ndinongofarira kungova neshamwari dzepamafoni, but handina kana any personal friend yandingati iyi ndiyo shamwari yangu yepedyo. Shamwari dzangu dzepedyo dzinenge dzitori kure neni zvekuti tinongosangana once in a blue moon. Ndo confession yangu iyo mukoma. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hei, zvakangoma hazvo vedu weya. Ndopaunoona kuti vanhu tinenge tichingofamba, asi kana kuri kunzi tikazovhura zvinenge zviri pamwoyo pedu zvatinenge takachengetedza muhana dzedu, ya ndopaunoona kuti vanhu takaremerwa. Kana uinewo zvinokuremera muhana mako, please uyaiwo kuinbox kwangu mubva mazondizivisa.